It's not a compromise and sell others. Mangwana, we will not go anywhere. The most important speeches that we are making. Because we must register. Yes. The fact that they dismissed the 77 doctors means Kuti West is coming for us. Sakai should come what ta defeat one has in a window. Because of people like us. We will not go anywhere. The most important speeches that we are making. The rest of the matter we address my problems. Do we, if we arrived at that point, they would not get in the paper? Because I assure you, if we wanted to get in the paper, understand clearly. No one will stop a machine whose time has come. Tichida kuenda hapa, tinopa enda. Ndopeza, ndanzi, tichipeza. Comrades. The struggle we are fighting must not end here. Yes. Of course, Tarambi is going to make a end, but Mapurisa has worked to create. Yes. Yes. Create a union. Yes. We have no apology to make. Yes. Government must know and the president of the country must know. But what they are doing is wrong. Yes. We are not fighting legal. We don't want to fight him. Yes. We want to fight the system that is making us look poor. Yes. People are suffering and that's all they're asking for. Yeah. They want food on the table and it ends there. Yes. The rest of the matter I address my problems. They don't want to pan up. The spirit Yakunza Ipanu must continue. We are urging all the other unions to join AMBI. EP Zimta has made a statement that incapacitation is on the increase. Yes. And we expect all the other teacher unions. Other teacher unions, if you are genuine teacher unions, yes, do what must be done for the betterment of the teachers' welfare. Viva teachers, viva. Viva workers, viva. Viva solidarity, viva. Viva. I want to thank you, comrades, for coming. We want to be in solidarity. Yes. Our point is they've started with the doctors, they're coming to the teachers very soon. Yes. So we must be prepared. Yes. Be on the lookout. Today you could be blocking us going there. But we are saying that we must still be Zimbabwe. Yes. Viva the fighting spirit of the workers. Viva! Abasha capitalism, abasha. Comrades. Nasa ura we, wata ura we. Seva iwe, open seva, seva, seva iwe. Munanga Gwa has declared a state of emergency. Ma'am, this is here. Can I consider a state of emergency? Mapurisa Gawanda could die out there. What are you doing? Masoja, Mamadori, foot, Bruna inform, Mamacho Masoja, Papa. That one was there, and I don't want to inform each soldier. I told you, Papa. Saka, stage, you are cheering to send a message, reclaim Nam Nangago.
kuti isusu tinoziva kuti muna November ndo mwakapinda isu hatida kukubvisa ndekuti muna November vamwe ari kutya kuti muna November handiti horaiti mwedzi wambudzi ari kupanika kuti ya November season but isusu hatisi kuda zvekuita zvematongero enyika nyaya yedu ndeyekudya ndeyekuti vana vaende kuchikoro ndeyekuti vana vadi varapwe mukatarisa munangagwa namutuli the dehumanizers tarisa kuti dehumanizer kwaita mapurisa I can see a beautiful sister of mine arapa auya akapota zvakanaka nakasachenuruka izvezvi nemhepo yachirowa nezuva rapa vakamiswa muzuva asina kudya kubva mangwanani maworkers sesu saka maworkers tiri kudividwa nevanhu vari kudya namutuli muve vanogara kuswitzerland maworkers tiri kudividwa nanamunangagwa vanochata maplans kuti afambe kubva mugweri kuenda kubulawayo maworkers tiri kudividwa nevanhu vanenge vabva kuvic force vachidya mari yedu yose vachiti tiri kuronga zvebudget saka mukaona hondo yatinayo pano haichadi kuti tirwe tichiti maticha pavo vepsa kwavo madokta kwavo mapurisa kwavo ya hondo yavarombo kuti varwise udzvanyiriri neupambe pfumi huripo hwempavha dziri kuda kuba mari yedu yose kuti vazvidyire pache zvavo saka tasvika pastage yekuti hatichadi kuita mumwe pake pakuda muonera pamwe handizvo here mapurisa haangati join nemustreet handizvo here asi tinoziva kuti kana takudzimba dzedu vanotisendera mameseji ekuti usashandise road yakati tiri kukurudzira vari pano vanga vasati vatanga kuti inform votiudza kuti road yakati usashandise vakakumirira iko kwandizvo here mapurisa basa ramuri kuita vamwe venyu rakanaka chaizvo saka ndokwatakuenda kumberi uko hakuchisiri kwekuti inini handisi weapex uyo ndeweapex kana vanhu vakanzwa obet masarauro achipopotirana navo maisisili alexander vanoti havawirirani havaziva kuti nyaya yedu imwe chete tiri vashandi tese handizvo here tingangoite kunge takuonana mumaso enyu asi tee tiri vanhu vamwe chete nekuti maindiresi emaworkers ndo maindiresi atinodii atinomirira hazvinei nekuti mushandi ari pasi pemugodhi hazvinei nekuti mushandi ari kupi tiri pamwe chete handizi tichibva pano what is the way forward tikabva pano tikangoenda kudzimba dzedu tononyarara here ndafarira mukoma raivaya panapa vakabvarira petition taratidzwa kuti dialogue haichashande kuvanhu ava mapetition aya tingadai taida kuti tivape mapetition nemunhu one taipa purezidendi wedu cecilia alexander vainovapa nezero kwengrc harisi veri manje dasi tauya takawanda zvonzi itai kuti cecilia auya ari one zvakare zvinoita here varoda kunomuvhara futi kana kumuvengesa nesu aroda kuti tivengane pache zvedu aroda kudyara mhodzi yeruvengo saka ndafarira purezidendi vati nhasi hakuna petition ichaenda ende hakuna petition ichaenda futi chasara ndechekuti kubasa hatichadii Now we must be very clear kana tichiudza Emerson Mnangagwa the president of this country kuti anofanirwa kupika hondo dzake zvakanaka isu tiri vashandi vehurumende vanoita kuti hurumende kushanda kwayo kutendwe nevanhu ungade kuita hurumende isingarape vanhu muzvipatara ungade kuita hurumende isingadzidzise vana muzvikoro ungade kuita hurumende inouraya mapurisa nenzara unozoprotektwa nani kana masiyaiwo ako aine nzara theyare starving masiyaiwo ako unoprotektwa nani kana masoja ako achidzingwa pamba nekuti atadza kubhadhara rendi so we are advising Emerson Mnangagwa to pick his words right isusu tisu maallies egovernment because this throws the government kunzi yagona massive servants vanhu vachirapwa muzvipatara zvakanaka vanhu vachidzidza muzvikoro zvakanaka handizvo here saka vari pano nzeve dzake dzakawanda toziva mumusvitsire mashoko aya kuti patakurega kuenda kumabasa apa tichange takugara mumastreets ndafarira purezidendi cecilia vauya kumberi uku mapurisa achida kuvarwisa ndikaona kuti ava mai vakasimba va ndaitobva vajairiraka vakataiwa tida kuenda mberi and vandiudza kuti hatichamire maprotesta achaitwa every week haachaitwa pano kusvikira taakufosa through pavakamirapa makomferenzi muye muchobakawanda kana uya madya because next time vanhu vari kuti tee taakupusa through taakudivhovha maprotesta haachagumire muharare chete akuenda kumaprovinci ese nyika yaakuzoenda kuzonomira the country is going to come to a stand still kusvikira government yanzwisisa kuti maworkers they deserve to be paid and they must be paid a living wage so that they provide a service to this great nation thank you so much macomrades ndichipedza regai nditende vakuru veapex council nekutora initiative iyoyi chinhu chakanaka chamakaita regai tivaomberere maoko unoita kuti tirarame sevanhu shinga mushandi shinga shinga mushandi shinga abasha capitalism abasha shinga shinga comrade Gwisai ndapuwa permission na president wangu vamuzondo kuti mutauri makamira ISO so inguva yenyu comrade penga mushandi penga penga
Kina msanzi kina. Kina. Kwa zwai ma comrades. Toda kuku chingamidzai ne kutenda ma unions Apex ne vari kunze kwe Apex zvamaita nasi isu tichibva ku International Socialist Organization kunova kwandabva musuwe Saturday tange tine 30th anniversary yedu yekuvakwa kwe ISO munyika muno. Tinotenda vakauya vachibatana nesu tichitibatana message huru was kuti yanguwa yekubatana kwemushandi nemurombo wemuZimbabwe. Tataura tachema zvakwana. Yanguwa yekushandisa power yedu sevashandi nevarombo. Tikabatana sevashandi nevarombo hapana vanoti tsikunura. Indakamira muno muna August 1996. Muna August 1996 ipo pano pa PSA ma doctors nema nurses kugomo vakaita the first general strike ye massive sevens in the history of this country. Isusu se ISO were there together nema workers nema students edu wanosanganira vamwe vakutungamirira yezvino takanobatana. Initially ma doctors aisangana kugomo nema nurses. The rest ye PSA ine mamwe ma unions vaisangana pano vakazosangana ku Africa Unity Square. In the second day of their strike, they realized kuti Dr. Nesi, Clerk, Cashier, you are all one. Yes. And we must all unite. If you fire a doctor, you have fired a teacher. Yes. If you fire a teacher, you have fired a clerk. Yes. Shinga mshani shinga. Shinga. Clean mshani clean. Clean. Wakachibatana pamwe chete and they met. It became a historic strike. No historic strike akazo sumudza ma movements a 1997 akazo join wana na Morgan Tsvangirai ku ZCTU akaita kuti nyika ino ishanduke ichinje. So what you have started today, comrades, we must reject nyaya austerity. In 96-97 we were rejecting austerity ISAP. Yes. If we defeated ISAP 1, we are going to defeat Mutule and Mnangagwa's ISAP 2 today. Yes. We are going to defeat the IMF ISAP. Yes. We must reject argument, Dr. Kunamari. Yes. There is enough money to pay my teachers in this country more than Inderbank rates. Yes. There is enough money to pay my nurses, my doctors more than Inderbank rates. Mutuli has paid MPs as we speak today. Every MP was paid times 5. Constituents were 200,000 a constituents development fund. Every MP has been given a car worth at least $50,000. Weekend, you know that, Abai? 300 MPs vakarova mari ku Victoria Falls. $4 million. Iwe zvibvunze kuti wakapedzera kutengera mwana wako chicken slicer ye 2 piece ring. Asiyo vakawana mari yekutengesa ma chicken slicer 4 million muswa 25 October. Comrades, I want to end and say from the ISO zvatiri kuona zvose izvi hazvizi coincidental. Zvatiri kuona zvose izvi zviri kubva pamudzi where austerity, where capitalism, where IMF. IMF is demanding that you must not increase my wages ever, Shanti. So as we fight for our wages, we must fight knowing kuti zviri kubva mugwara nemudzi weISAP. And as we showed in January 2019, mushandi murombo akabatana hakuna anokunda izvozvo. Pari zvino mafuta arikwira every week. Electricity rikwira every week. Asi iwe uchiri kuramba uchienda kubasa, salary yako iri kukwira, uri kuzviitira izvozvo. Masupermarkets ari kukwira every week. So I hope zvandanzwa pano ma comrades. Every week we are going to be meeting so kuda kuri kuitawo mafuta. Yes. Every week we are going to be meeting so kuda kuri kuitawo magets. Zvamataura zvatanzwa kuzimta kuatuz nekupTUZ manesis kuti incapacitation yekuti 2 days hatiuyi. Asi tikangonogara kumba chete vanhu vanokwara namanyepo nekutya. Saka zvataita izvi zvakanaka kuitira kuti when we meet at least one day we meet, but we don't just meet as teachers. Like 96 we meet as teachers, as nurses, as doctors, tiri pamwe chete tichiramba tichienderera mberi. Kana vakasateerera message iyoyo, 2 days dzatiri kuvapa zvino dzinofanirwa kuzoita zero, nokuti incapacitation inenge yava zero.
tadaro hapana anotikunda saka toda kupai message kuti rambai makashinga rambai makasimba kuchile ku Lebanon vashandi nematicha vari kuita zvamuri kuita madoctors chinga mushandi shinga victory is certain abasha capitalism abasha viva socialism viva viva teachers viva viva nurses viva viva doctors viva viva civil servants viva shinga mushandi shinga tatenda shinga mushandi shinga shinga ayoga I was a little bit of a hapana chiri kubuda. Government is not negotiating in good faith. Mukatarisa muchaona kuti kwakungoti angofunga kutaura nezvemasivhu sevens ari kwaari wongotaura. Vamwe ndo vatakanzwa vachiti ha vakangodemonstrata chete tovadzinga. Yeti isusu tashandira hurumende ino kwemakore akawanda. Vamwe vakatouya nezuro unoona chitanzi tinovadzinga. Isu tine marights. Constitution yeZimbabwe inotipa marights. We have got the right to organize. Certainly, that is not even right. Here, we demonstrate. Children are not supposed to go to school. They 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 are not supposed to go to school. Pane strategy ya rongwa, kuti demo ino isabudirire. Kusena, I think it was around 7 o'clock. Ndazwa kuti, kubiese kwa tozara matenga kwa zara chii. For what purpose? Isusu tirivani, wakuchema politics zei, zelumbu. Tinofarira muna ataura zvokuti president ngavazive kuti. Nyika ino, ma policies ayo, unimplement kwa nema civil servants. Service delivery, I know, and the issue of an ashaitika, share reflector, she don't reflect that Mutunga Miru and Yiga. Sagatan sitting in Kaino, they do test, we have got rights. And it Tarakosha says, Rafanen, in the motor, Munasa motor. Ugaona motor, Benzi, Rapago, Bonota, Benzi, Aranaga, Ugazona, Gabaga, O and Garaba, Bonota, Ganabas. But in Gai farm, Besnaga, O in Gaga, Mono Dino farm by Reno Ramaire. Saka isu vanga tionese kuti hatina basa, vanga tionese kuti isu kuchema kwedu hakuna kana basa. But at the end of the day, zvatiri kutarisira senyika, kwatiri kuenda senyika, kana vasina kuadressa maissues emacivil servants, kuchanetsa kusvika. Shinga mushandi shinga. Shinga. Shinga mushandi shinga. Shinga. Ndatova ndichiti, tichibva pano, hatichataura hedu zvakawanda, tichibva pano tiri kufunga kuti isusu. To Garapasi leadership yedu ndinofara chaizvo kuti ve Arutuzi ve PTUZ nevamwe vese maunions ari musivil service vauya tabatana. I think that is the first step. Yes. Imba yedu yanga ine zinyeke nyeke. Yes. Handi ndizvo. Zvinezvi tabatana, let's speak with one voice. Anditika, unity is the strength, my comrades. Anditika, tabva ipapo, takabatana kudaro, tachingotikana tabva pano. Tichaenda kuayelo, hati ndizvo. Tine mukana wekuenda kuayelo, kunotaura ndo zvaitika. Zvirikungoonekwa izvi, hazvisi zvekuendera kun'anga izvi. Hati munozviona? Zvangoonekwa izvi kuti petition itarambidzwa kuendesa. Ende chinonyanyotirwadza vana ava vanonzi endai munobhuloka vanhu, naivowo vane nzara. Ende they are being made to act against their conscience. Zvinoita here? Hakuna kudzvinyirira wakadarika ipapo. Saka isu zvatarambidzwa kuno macha, ndoda kuti vane makamera muone, ndo petition yatarambidzwa kusvitsa iyi. Takuibvarura,
Atisina kwa kuenda. Lazi bazi. Because you know, best assistant choice. I did it, but it will be retaliated. I did it. So, can you pass station even go my room? Yes. One round time, the way I could pass. Shamuno Zima. Do not take a tour, so we saw 24 October. 14. But you were 14 October. But you were Shandy Venue, I check once a way pass. Urumenda and I am Bobatikana Nazo. Yes. And that's 22 days that I would have that concept of Bass. Initially, I what? I'm not a quarter of my year. I'm not a quarter of I don't know what I'm saying. Eastern City can have two watch of Basavan Tatasho, and this is very good. Gasavo, it's not a good hour. Saga Zubut is a tight time, Kutanga, and it Kutanga. Next week to escalate. Nengata Pam. She said that she done a senior somebody while Tabu Tonyo and Asicha with a while old. Munomiga, Shanta, Juniriwa, Tasha, Shokuita, Tibazi, Tibazi. Eh, nice also. Don't tend I may say, well, besides, don't tend I. Eh, the Masha Wamata or Amexa Bagata, not the Makukutu. Yes. Do not tend I ever roommate. Tatanga Basa, Tatanga Pano, to petition Yapella Pano. Sagatabu Tangai Papa, Shenda Berry. Shingam Shandi Shinga. Shingam Shandi Shinga. Shinga. Don't change. Today I change. Hey, Chairperson Wedu, the Apex Council. Tiwe nema conversations over this issue. Titi vapano, ngatano nyarara nyadza, zvaiti kapano. Ngatinotaura nevamwe vedu vari kuenda kumabaza nevasiri kuenda. Kuti isu iko zvino, hurumende yatiramwa. Haisina basa nesu. Nokuti chero vari baba kana vakanochema kuti ini ndofane zvara vakakurova sezvizvi unengova kutozova kuti ndingori ndoga saka saka ina handichadi kunyanya kutaura zvakawanda tinokumbira kuti tibve pano zvakanaka ava varume ava nevasikana ava vana vedu ava vatakadzidzisa ava muzvikoro zvedu tinopawa kunzwisisa vanotumwa ivo vanongotumwa kana zvavatumwa ndo zvavanodi ndo zvavanoita isu ngatisasangana nenguva yekurwisana navo ngatibve pano tifambe zvakanaka tichacommunicata through the usual channels kuti tichaita sei kumberi kwatinoenda mutsune mekunge tagara sevatungamiriri tinoda kutenda makomrades vabai zvakanaka Shinga, Shandi, Shinga! Shinga! Hi, Oga. So, the workers have no choice. The people of Zimbabwe have no choice. These are constitutionally guaranteed rights. They are not given by the government. People went to war for these rights, and people must seize these rights. I see today as the beginning, as the president of Apex has said. Today is the beginning.
They fired the doctors. We want them to see if they are going to fire the thousands of teachers, thousands of clerks. I am happy. I've been in this struggle for 30 years. I see the young people of Zimbabwe are rising up again. And remember, this is November. This junta must remember that the month of November is a sacred month. Mwedzi unoyera, mwedzi wakadonora, wakadonedza mondoro. And they are the ones who said the voice of the people is the voice of the gods. This is the voice of the people. So it should be a luta continua, and our people must be ready to make sacrifices. Victory is certain. Thank you. All right.